mumastreets esocial media mumanoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nekukasika imozo kuti zvii zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosarira panyaya dzachona. Asi chekutanga kana watanga kutibata pano nhasi paSaint TV, aiwa wakati nokugamuchira siyako amukela welcome handiti aiwa chiita chinhu chakanaka chekungobaya subscribe button. Izvi zvinoitwa pachena mahara. Wobva watena on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Umwe anobva abvunza kuti seiko nhai chikomana uchititi vazukuru aiwa uchingondigamuchiraiwo sasekuru venyu chilast born chemubamana mai venyu chidiki chachona chisikanzwe chine musikanzwa handiti ndo chino ichi vazukuru ndinokutendai, ndinoramba ndichingotenda nesupport tsigiro yamunotipa pano paSaint TV. aiwa isu veSaint TV necrew reSaint TV aiwa tinokutendai. So vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yaWinky D naamaititi. Amaititi vari kunzi zvoni vakaofa Winky D $500 kuti angari anoperforma pamuchato wavo pasvitsa tsvene yavo naTinashe Maphosa ichange iriko kuSouth Africa paweekend iri kutevera. Asi kuri kunzi zvoni Winky D anova akatena down offer yamaititi. Kunonzi ko manager waWinky D anonzi iye banda anotaura kuti zvoni 500 pahour yamuruda kutoti paband rese ndo mari imwe chete yatinopa DJ Lion ndo inopiwa guitarist iyoyo mari ye500 pehour rachona. So kurova kuti zvoni band raVigilant ya band naWinky D aiwa vanodhura zvakanyanyisa handiti vasisiri vema2 cents handiti vazukuru hamene munozviona sei nyaya iyi yatinayo, nyaya yaWinky D naamaititi iri kuita noise mumastreets esocial media. Makasununguka kunge muri munokomentawo kucomment section uko kutaurawo pfungwa dzenyu mafungiro enyu. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle Parizon Chichi, much love. What are they?